Kazembe Kazembe, where are you? Yapan. Kazembe Kazembe. Waka watu watu wawana mkana iweo. Wokuwa na chairman panap. You stop it. Wakabu dapa TV we Kazembe Kazembe. Baba na mbuku za uti nchaku za inisha Kazembe Kazembe. Kazembe Kazembe uyu uyu is the vice chairperson wa Mafios, Dickson Mafios. Akabuda pa TV atitaura kasukwere must go kasukwere anga itaseka kutadzirechi chigara pasi. Kasukwere is not going anywhere. Muriku zvinzwa. Hapana kwaari kuenda. Kana vamugabe vasi vaona kuti haachashandi zvavanoda ndo vachidecide. Zvese izvo kuti Kasukwere haasapote zvelacoste ndezvenyu. Ndo mhosva yake Kasukwere nokuti akaramba kusapota lacoste. Iye muchangwa yeyu ndoda kutaurira chokwadi haana kumboelekwa kumasvingo. Tinoswera tichidzidzirwa isu namuchangwa tichithreatenwa kuti hey, vamunangagwa vane support yemauto yemasoja. Muchangwa akanotorwa kuna chiwenga uko akanzi president ndivo vari kudai wewe. President amana mbovhera vadaro. President is a very democratic person. He never did that. So he deserves to go. He deserved to leave this party. Nokuti inyanya haana kukwana pasinai. Izvi zvokuti vanhu vanorwara vanhu vachita sei isusu tinorwarawo zvakanyanya. But ati pembedzi kurwara kwedu tinonyirwara tinyerere. Imwe time president vakaenda Manicaland. Time iyoyo ndo pakanga pafa murume wa Edna Madzongwe. Tikanga tataurana kuti toenda kunobata maoko kana madzoka. Vadzokawo zveshuwa tikaenda kumba kwamadzongwe. Tashika ikoko tangoti garai 5 minutes baba wakatanga kurutsa vachisweta. Tikadzokera kumba kubva ipapo vakatanga kuita diarrhea. Kusika baba vakupiwa drip intravenously vachipiwa medication intravenously. And vakagara 2 weeks diarrhea yangobuda chete. Ndirikutaurira but we never made noise about it. Vasekera maya ndikanzi na baba deza vasekera maya. Vandione ndingafu ndisati ndafu. Ndakavadeza vasekera maya vari kuzviziya tikapinda mbedroom.